Yellow guys management yaburitsa statement rekuti siyanai nekupfeka kwamainyati it's part of their content. Ivo vabva vapiwa pressure ndokubva varova zvimwe zvi-crop top. So guys, haiwa zvinhu zvacho zvakaoma zviri mumastreets kuri kunzi varambirira padress 1 uye fashion inenge iri kuramba. Asi vemanagement vati bodoka guys, we are not going to be bullied, tichato zveadressa zvinhu izvi. So vanyora ivo statement ravo vakati yellow guys, how are you our beloved fans? We noted a lot of criticism on the way our couple dresses. It took us time to address this issue, hoping that our fans would understand our brand. Our brand is associated with the concept of from grass to grace. Therefore, we reflect in the way we do things. Let's take a look at our legendary heroes who walked before us, such as Mukadota, Parafini, Gringo, and the list is endless. These icons are known for their dressings. Our brand is our story, and our story is reflected in our brand. Ingewani pamuchato takaratidza kuti zvekuchena tinozvigona uye tinotofitwawo. We believe this will answer a lot of questions regarding our dressing. We love you so much and stay blessed. So guys, vatoona kuti aiwa mastreets obvira mainyati vari kunzi dress ravo rebrown pavakaenda kucounseling kwacharamba ndo dress ravanga vakapfeka. Pavakambouya kuzoshopa muJoburg ndiro zvakare dress ravanga vakapfeka. Pavakanoita maskiti kwakalonga same dress ndiro zvakare. Pavakazobva izvezvi kuZimbabwe vakuya zvakare kuairport. Saka guys, mozakana watu wa celebrity soka wardrobe inofanira kuva yakazara kuti ta. But anyway, mainyati vakaenda zvakare kunotenga fridge yavo nezuro nemawashing machine nembedha mutsva vakagoga bonnet guys. Bonnet chairo kuita maitanaka for the people. Vapedza ipapo vanhu vakabva vakriticize vakabva vabvisa. Asi weather yanga rimba macho ndo yakazoshamisa vanhu kuti pavanga vorongedza paya aiwa Dedi Nyati vangu vakapfeka sismall short, Mama Nyati vakati ki nebachi ndobva kwanzi ko weather dziri kufamba sei kana kuti ndo fashion tongoti maybe mwana ari mumudumbo ari kuita kuti vapindwe nechando. After that criticism vakabva vazongoona kuti better vatenga outfit yavo seyamuri kuona apo pa picture. Guys, now they do not know how to behave, they do not know how to dress because isusu senyika tinoramba tichingovapa pressure. Musapfeke makadai so, musaite chino iko zvino mainyati vasvika pakuto rasa unhu hwavo hwavanga vakatsiga namadhirezi vabva vapfeka crop top, crop bachi crop chiko nandi. So vari kuti ivo ngatingovazivai kuti ndo vana Mukadota nana Gringo venguva yedu. Gringo waingofamba wani nechigumbo choichi gumbo retrauzi rakadambukwa uko kuna komiki Euda one outfit yavo. Saka ingojairai kuti mainyativo nedress ravo iroro nekuti iko zvino mukaramba muchisa pressure vanopedzisira vatosiya mimba yavo iri panze kuita Rihanna weZimbabwe imikanizvo zvacho. Okay guys, vakashoropodzwa zvakare nemaruva avo avanga vaisa mubathroom. Guys, unenge wati zvimwe paradiso yemawachi tower yadzika yapano. Vachatonyora mamavhesi kunyorera paradiso yekwanyati. Chirega itirege kuramba tovataura. Asika vemanagement vawedzera vakati those who are saying kuenda kushop musina kuchena. By the way, these guys stay at the same mall. Residents iri pamusoro pe-shopping mall. Saka uchibva mumba unotobudira mu-shopping center. So ndo zvavari kutaura kuti aiwa hakuzi kuti vakatombokwira kombi vasina kugeza kana kuti chii. Pane umwe akambotaura kati anotogara pasame residence iyoyo kuti kana uchiburuka pane shopping mall pazasi uye pane Shoprite. Pane netizen yakatombonyora pama-comments yellow guys kuti aiwa hapwa yanyanyisa mutori celebrity redu. So this netizen actually went achida kuvahaga avahaga paya akazosara akuwawo umwe muwema. Saka hatizozivi guys kuti ichiri nyaya bitterness yemaschool fees kana kuti kungovengawo vanhu. But anyway guys, sezvataurwa kuti from grass to grace vari kudzidza zvishoma nezvishoma. I think as a country we just need to be patient with them. As for me, I don't want Mainyati to change for people. She must be herself guys. If she's not into slaying, so be it. Why must she be forced into something that she is not? Let her be. Icho kwadi
ichocho mainyati vakutotrya by all means kuti vasleye. Yes, bhutsu dziri kupa point, yes trouser, but iro crop bhachi harichapindi ipapo. Ameno kuti zvichafamba sei, vari kusumuka kuenda kuCape Town kuhoneymoon. Team Cape Town guys, gadzirirai kundosangana navo kubichi. Vanokwanisa kutenga mabikini nechii, mondo vasvitsa agara zviya vakati havachadi chinhu chekupiwa vasina kuchishandira, nekuti vanhu vanozomanya zvakare votaurisa kuti vakapema namabikini. Imikani vakangochinja mapfekero iwayo, hatichatonakizwe navo guys. Continue, imimi tinotoziva kuti ndo content yenyu, imi pachenyu mutori content. Pamwe motofanira tombodzokera kumkuku, so motomboti taira mamavideo kuti our first night mumkuku since takugara kumasababa. Naimi, may you kindly take the dressing part as constructive criticism. Nevamwe vane muonero wavo. People love Mainyati and their comments are just for wishing to see a look as presentable as the husband sometimes look. Mozauti Ntatenyati here. Aiwa vanochena. Unoona vakanyatsorova vakasenga laptop yavo vari hanky chaiko chaiko. Mainyati vo vanenge vachita kunge vanoshanda kumba kwavanyati. Vedway ndio zviri kungotaurwa. Vanoziva mastreets vanoti mukomana akanyanyogeza malevels iwayo andosvika pakudzvamurwa kana vamwe kungoedzawo kuti Mainyati valuke. I would take it as love. We love to see Joy well dressed. If possible, to get someone who can groom a papo, it's still a good thing. I'm not perfect, but if I was close, I wonder I don't choose angu kumbatsira. Mondi tuka yenyu, but Iowa guys, hati bvumirane kuti Joy kupfeka kunenge kuchitomunetsa. Iye Nyati ndiye anofara kupfeka junkie. Amai mama Nyati vopfeka nicely. We are tired of getting criticism ya mama vega. Iye Nyati wacho ngambopfekawo zvakashata, kwaiye anozvichuzira hembe oga orega kuona kuti mudiwa wake pane zviri kunetsa. Guys, chero kanzi kupfeka content, why ivo Mainyati vachizofanira kuitwa content voga? Dai vanhu vagona vachingomainda business ravo vasiyana neNyati family. Pamwe pacho vanenge vachitoedzawo guys votokuratidzai kuti tatenga maruva taisa chino pakati se picture iro makangonaka vane mumba mune maruva ari purple ari colorful, it is beautiful, but pana hati bvisaiwo inonzi chiruva riri pamusoro pembedha iro muise picture renyu remuchato kumusoro kwembedha. Aiwa Nyati azosvika pakuneta ndobva ati takanyimwa mapicture apindura zvinoda vanhu kunzwa. Handiti vakati maphotos akatorambiwa nawo nekuti havana kuadvertiser munhu akavatora mapicture, so vabva vangotaura zviri kuda kunzwikwa navanhu kuti mapicture takatonyimwa, kuti maybe at least vanhu vangatorawo backseat vombovaregawo guys vaitewo zvinhu zvavanoda. Vaifanira kuadvertiser vopiwa mapicture, but kana pane rimwe deal riripo, what if they paid for those pictures and they are going to get them? Hapana munhu ane right yekuramba nemapicture pane face yangu. Aiwa kana guys, aiwa kana, this is a joke chairo. Vanoziva kuti vanhu vanongoramba vachida kuvanyongosha, so vabva vangopindura chaizvo zvinodiwa nevanhu. Mumastreets handiti magara matonzi vakanyimwa mapicture nekuti havana kuadvertiser. Saka ndizvozvo angopindurawo neside remastreets kuti awane zvekuramba vanhu varambe vachiwana zvekutaura. Just wait and see kuti apostere mapicture muchato wavo kana ava kuda hake. Guys, share your life on social media. Yes, it is fine as content, you can make a living sezviri kungoitwa neNyati family, but pamwe pachoka aiwa zvinosvika pakukutsemura moyo. Vanhu vanoda kucontrola vamwe vanhu, zvinorwadza guys, zvokuti mopedzisira musachararami nenzira yamunoda. Ivo vanotoziva kuti vanodawo kuita zvipi, vanotoziva, but vanhu vanozoramba vongovati navo. Aiwa, so zvatiri kutaura zvino izvi, kapu yedu yatolenda kuCape Town uko guys, vari kuti ivo zvinongoda kuzvigezera wozvipfekera uri mu5 star hotel mako nemudiwa wako. Cape Town, see you soon. Takuuya kuzokuonai zvakare nekudya honeymoon yedu.